rimwe zuva tichava munyika, isu takananga kudenga, kudenga tanunurwa naJesu muponesi, tichapururuka tiende. Achayenda kudenga, atenzi asi avo vese vasingatendi, havana nzvimbo muumambo. Gadzirira ivo tsenekena, denga ratenzi gadzirira inasi. Mwari vokudenga vatiitire zvakanaka. Mwari ngavatiwanire nyasha huru mukati megwendo gokutenda. Munamato wangu mukuru ndewekuti pacharira tsuri, ini newe tinge tiri pakati pevachaponeswa. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, varambe vachidaro, vakupei utano. Tiri pa-Law and Grace part 2. Handiti here? Law and Grace part chi? Part 2. Part 1 takaona kuti takateverera law muOld Testament. Hatina kuwana pakabviswa mutemo, which are the 10 commandments. Nhasi tava kuteverera law in the New Testament. Mapabata zvakanaka. Nokuti vanoramba mutemo vanoti isa kuramba kuNew Testament kusina murayiro, nokuti murayiro waiva wamaJudha uri kuOld Testament. We are following Jesus and the law in the New Testament. Bata verse yokutanga. Isaiah chapter 5 verse 21. Yeah. Vane nhamo vanozviti takachenjera. Yeah. Vanoti pakufunga kwavo tine njere. Vane nhamo vanozviti takachenjera. Ende vachiti pakufunga kwavo tine njere. Apa pabata zvakanaka here. Kurova kuti munhu uchaviolate the law of God haavhiolate akatsika paBhaibheri, but unotaura sokunge zvirimo izvo zvisimo. Mapabata zvakanaka here. Zvika ivavo vanofunga kuti they are clever than God, vane nhamo. Zvika ikudi 24. Yeah. Naizvozvo murazvo womoto sezvaunopedza windi, uswa hwakaoma sezvaunoperera mumurazvo, naizvozvo mudzi wavo uchaora, ruva ravo richatorwa kumusoro seguruva, nekuti vakaramba murayiro waJehovha wehondo. Hallelujah. Vakashora shoko romutsvene waIsraeri. Amapawa here. Kwai vanhu vose vakafunga kuti vakangwara panyika, vakafunga kuti vakachenjera, vakaramba murayiro waMwari. Samatsvire anoita hundi nomoto, ndo matsvire achaita vanhu vose vakaramba the law of God, which are the 10 commandments. Saka unototi, who unto those
who thought they are so clever to an extent yokunamata Mwari pasina murayiro. Iro Bible richiti our God is a God of order. Order yose munoona panyika inokopewa kuorder yokudenga. Therefore Mwari achipedza kusika munhu wakamupa ma-do's and don'ts. Kubva mugarden Adamu wakanzi usarya muti. And kudarika murayiro kwakaita Adamu cost us the situation today. And kudarika murayiro kuchaita rudzigwa nhasi shall cost you your salvation. Ukatarira Adamu, ukaverenga nyaya yaAdamu unotowa dzimwe dzichiti kwai iye wanga aperegwa nechaizvo miti yanga ikangozara Adamu waivapo nacho wakatikanganisira mapawere. Vamwe ndo vanototi madzimai soka, madzimai vakaipa zvikuru. Ini kubva ndichikura ndakakura ndiri bhita anokuva munhukadzi. Rimwe gore ndasvika pamagirosa kuchivimbi kujichidza pachirira rekodi iri Krisimisi, ndikavenga kuva munhukadzi. Ndikati Mwari dai makandibetsera makangochindita henyu munhurume. Mapawise ndasvika vapo matavire vachiimba daiva sivo nyika iyo ino ringadai riri sango remichero muryandigere. Daiva sivo vana mai nyika iyo ino ringadai riri sango remichero. Ini ndikati munhukadzi wakadini wakaipa ndiye wakonzeresa masituations in this life. But ndakazoti ndaverenga pana Genesis chapter 3 pavhesi ya 16 mukadzi unopuwa punishment yake. Apedza pana verse 17 Mwari unoti kuna Adamu, zvawakateerera inzwi romukadzi wako ukarya muchero wandakakurayira kuti usarya, nyika yatukwa nokuda kwako. Ichakuberekera minzwa neutumba mbeva. Ucharya zvokudya zveziya rayo neziya rechiso chako kusvika uchidzokera muvhu. Ndo pandakaziva kuti nyika haina kukeswa nokuda kwavanhukadzi. It was cursed because of a man who allowed himself to be controlled by the wife. Amapabata zvakanake chakatukisa nyika murume hazi mukadzi. Papa mutibetserevo hatitiriso. Saka Adamu, Satan andopinda mugarden, chaakavinga paiva kuti Adamu aite violate the law. Mapawise ndo ukangoona pasvika munhu unoti murayiro ugugwe, murayiro udarikwe, murayiro uzvidzwe, ziva kuti masongana naSatani mezhu. Saka chero pakaimbwa pakadii pakarobwa ngoma amapawere vanhu vagorova mutovo, vagorova bheria vachida kuvachidzoka, as long as vachiti mutemo hakusisina. That's a devil uri kuonekwa daylight. Nokuti Satani kupanduka kwake wakapandukira murayiro yaMwari. Unoda kuti vanhu vararame pasina murayiro, kuti nyika yose isare isina order. Asi Mwari wedu is a God of order. Verenga verse. John chapter 5 verse 46. Yeah. Nokuti dai maitenda Moses, mungadai maitenda iye. This is New Testament. And uri kutaura pandi Jesu. Mapabata here. Ndosaka Hosea 4 verse 6. Ichiti vanhu vangu vaparara, but ichavaparadza lack of knowledge. Iwo wakamudzwa kunzi Old Testament yaiva yamaJudha. Ndobva wotenda izvozvo. Jesu uri kuno kuNew Testament. Iye Jesu wacho unoti hatichaindi uku tava kuna Kristu. Ndiye uri kutaura statement iyi. Jesu pachake kwete vadzidzi. Ndobva ati kudii Jesu? Nokuti dai maitenda Moses, dai makanga muchitenda iwaizvi. Uri kudzidzisa Jesu zvikaidai maitenda Mozisi,
mungadai maitendavo ini zvikaine mhaka yei? Nokuti iye wakanyora nezvangu. Nokuti Moses wakanyora zvangu. Moses ndiye wakanyora the first 5 books kuna Genesis. Ndo pari included the 10 commandments. Ndo mabhuku anonzi aiva maJudha naSatani nengirozi dzakapanduka. Jesu ndobva kuti if you failed kutenda kushoko rakanyogwa Moses, you will also fail kutenda kwandiri, nokuti Moses haana kunyora zvake asi wakanyora zvangu. NdiJesu. Zvikai kudii pavhesi inotevera? John chapter 6 verse 8. Yeah. Nekuti handina kuburuka kudenga kuti ndiite kuda kwangu. Wava Jesu pachake. Asi kuda kwawakandituma. Uyu ndiJesu pachake. Unoti even I, ndiri the son of God, handina kuburuka kudenga kuti ndiite zvandoda, asi ndakaburuka kuti ndiite kuda kwawakandituma. Kuda kwaMwari ndokupi? Kuteverera mastatues, mado's and don'ts ababa. Kana Jesu asina kugona kuita zvaanoda, wakakudzidzisai kunamata nenzira yamunoda, ndiani if not God? The devil. Munhu hafani kunamata nezhira yaanoda, kuti unongoti inongohwa kuda, inongohwa kuda kudai. Hamapabata zvakanaka. Unonamata nenzira inodiwa naMwari. Saka Jesu pachake ari mwana waMwari, ari Mwari, wakati handina kuburuka kudenga kuti ndiite kuda kwangu, asi kuda kwawakandituma. Isu tiri maChristians nokuti tiri mafollowers of Jesus. Kana Jesu asina kuita kuda kwake, iwe ndiwe ani kuti uite kuda kwaBishop? Ndiwe ani kuti uite kuda kwamufundisi wekereke yako? Kuti aya munozvati chipa mutema baba, mufundisi vakangoti hazvina basa. Hamapabata zvakanaka here kuti zvataura mufundisi indaona vataura zvakanaka, nokuti mutemo ka hakuna unougona. Saka mufundisi vakabva vangoti ngatingosiyana nayo. John rimwe zuva wakati, imi vana venyoka, ndiani wakakudzidzisai kutiza kutsamwa kunouya? Jesu pachake muMwari haana kuita kuda kwake, wakaita kuda kwaBaba. Asi imi munoda kunamata muchiita kuda pavatungamiri vemakereke. Ine hakuna kana mufundisi wesangano rino kana GC vangandiudza kamunamatiro nenzira yavo kasiri biblical tikawirirana. The Bible and the Bible alone. Hakuna muKristu unonamata nenzira yokuda kwake. Ukangoona kunamata mhai, konzi isu chechi yedu ndo zvayakati. Dzokerai pamurayiro nokuzvipupuriro. Kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri, havangavi nechiedza chamangwanani. Verenga vhesi inotevera. 1 John chapter 2 verse 3 and 4. Yeah. Naizvozvo ndizvo zvinotiziva kuti tinomuziva Yeah. kana tichengeta mirayiro yake. Zvikai ndizvo zvinotizivisa kuti Kristu tinomudini? Tinomuziva kana tichichengeta mirayiro yake. Hamapabata here? Mapabata zvakanaka here? Ndizvo zvinotizivisa kuti tinomudini? Tinomuziva kana tichichengeta mirayiro yaani? yaMwari. Kureva kuti kana pasingachachengetwi mirayiro yaMwari pachinamato, chechi iyi ndeyadhiabhorosi. Zvikai kudii? Uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake uye iwe nhema, zvokwadi haizimai. Hamapabata here? Uyo unoklema kuti unozi, chero akati makanaka Jesu munoshamisa, munoita munana nezviratidzo, makanaka Jesu munosha. Zvikanzi uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake, murevi wenhema, zvokwadi haizi maari. In short, chechi haizi yezvokwadi, yakavakwa pamusoro penheyo dzenhema. Diablos is the father of
Mwari ngatibetsere. Ndoda kutenda kuti hapana machechi aSatani, asi hapana vanhu vaDiablos, asi machechi aSatani aripo. Mapabata zvakanaka. Machechi aSatani ndo akamaisa muwando. Munozwa vanonzi muwando? Vakangotukana kutonitanga chechi yake. Hamapawisei akangokaruka amitisa ikagaribwa pasi wotondovamba chechi yake. Hamapawe wototenda barika. Vanhu venyika ino nokupata vototevera votopinda chechi iyoyo yemhombwe yakavakwa pamusoro poupombwe. Hamuri pabata zvakanaka. Dzimwe dzakavakwa pamusoro pegreediness. Mwana watorera baba chechi yavakatumwawo naSatani vakaivamba. Mwana wosvika vovabvutira chitanda wototanga vokuimba ari pa mudhara ari pa mapenzi wotodamburana pakati, mamwe kumwana mamwe kuna baba. Hamapabata zvakanaka. Mwari ngatibetsere. Kana kunamata kukava uku kwomutovo uyu, tingati kudenga kuna Mwari. Zvikai kudii? Mapsalm 111. Ya. Pavhesi 7. Mabasa amaoko ane zvokwadi. Ya. Nokururamisira. Ya. Mirayiro yake yose yakasimba. Kwai mabasa amavoko aMwari izvokwadi nokururamisira. Mirayiro yake yo yakasimba. Yakadii? Verenga. Yakasimbiswa nokusingaperi peri. Papera here. Ndati papera here. Kana kusati papera, mirayiro yaMwari yakasimba nokusingaperi peri. Saka it's a lie kana Satani achiti mirayiro yaMwari hakuchina, nokuti yakasimba nokusingaperi peri. Zvikanzi yakaitwa nezvokwadi nokururama. Hamapabata zvakanaka. Ende mberi. Kutya Jehovha ndokuvamba kwezivo. Yes. Kutya Jehovha ndokuvamba kwezivo. Dambudziko raitika panyika, vanhu vanonamata Mwari vachitya vatungamiriri vechechi. Zvikai kudii? Mapsalm 89. Pavhesi 34. Ya. Sungano yangu handingaizvidzi. Ya. Kana kushandura chinhu chakabuda pamuromo wangu. Sungano yangu handingaizvidzi. Isa in brackets sungano. Toda kuziva kuti sungano yacho chii. Zvikai sungano yaani yangu handingaizvidzi kana kushandura chinhu chakabuda mumuromo mangu. Ende Mwari munoziva pa 10 commandments wakatanga kudii? Moses wakazondopuwa 10 commandments. Mwari asongana naIsraeri pagomo akanareta 10 commandments nomuromo direct kuna Israeri. Yakateerera. Ndobva aisa in written. Hamapabata zvakanaka here. Panapa woti sungano yangu handingaizvidzi kana kushandura shoko rakabuda mumuromo mangu. Mwari haaiti bhabharasi rokuti unomuka achiti ndakandareswa. Ndokunga ndakandareswa paya, it's like ndaida kuti. Zvikai kudii pavhesi notevera? 35. Ndakapika kamwe chete neutsvene hwangu. Handingarevi nhema kuna Dhavhidhi. Ndakapika kamwe chete neutsvene hwangu. Handingarevi nhema kuna Dhavhidhi. Dhavhidhi uripi? KuOld Testament. Dhavhidhi uripi? Uri mubwiro. Dhavhidhi ndo murume wainzi womoyo waMwari. Dhavhidhi ndo murume wakati achiva mukadzi woumwe. Mwari ndobva otuma Nathaniel, nhume isingabati kumeso nokuti gudo rabata, isingadzori tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Nathaniel akasvika akati pane munhu wakangane zvimwe, akatora gwai romurombo akandouraya. Akadi atumwa naMwari to tell the truth before the face of David. Kuti what you did, David, was wrong. Akamuudza zvikai, uripi munhu yeye? Ndinomuuraya, unofanira kutongwa, aurawe chaiko. Zvikai, ndimi mambo. David akabvarura nguo akatendemuka akati, Mwari ndiregererei, ndakarashika. Mwari oti
kana ndakarambidza David kuita upombwe nemhaka yevhesi iri pamurayiro inoti usachiva mukadzi wokwako, handingarevi nhema kuti ndiri zvipapa zvenyika inoi chiitai madiro. David murume womwoyo waMwari akarambidzwa and was rebuked kuchiva mukadzi woumwe according to the law of God. Jesu ati handirevi nhema kuna David kana ndakadzivisa David kuita vakadzi vazhinji. Animamuziva kuti wanga navakadzi dutu. Pakundopera kwaDavid chiverenga usangokotegwa nemhomwe mapawa kwanzi zvino David wakanga navakadzi zuru zvisere zvinomwe amapawa isere. David wakanga navakadzi naSoromoni wakanga navakadzi churu nevarongo wakanga navakadzi 700 nemagirlfriends 300 to make them 1000. Woti varume musata zvokutamba nokuti vamwe vakanga vaitawa ne1000. Panapa kana usina vakadzi vazhinji haugoni kuita padare ravarume. Murikaira varume ko amababateri inda undocherekedza nhoroondo yavarume ivavo. Bhaibheri rinoti Soromoni wakarashiswa mweya wake pamberi paMwari nokuda kwake vakadzi vazhinji. Maraki chapter 3 ukandoiverenga inoti kunyangwe akanga ane imwe mweya yakasara, Mwari wakaitireko mumwe chete mukadzi kuna Adhamu. Wakaita mumwe nokuti waida kutsvaka rudzi rwaMwari chaiko. But matsotsi anondogara pavhesi yaitaura weakness yomunhu. Angoverenga kuti David wakanga navakadzi 7 akonzi vhara. Varume munoziva kana ndapinda mumweya nyaya inondinetsa. Kwai ndichange zenge ndamira papi zvandinotambura ndina vakadzi 5 komo akanga ane 700. Vakomana pano pakaipa iwe uri paundati hemeni. Bhaibheri roti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Ukaverenga Bhaibheri rinoti veBheria vakanga vakangwara kudarika veTesaloniki nokuti veBheria vainzvera magwaro kuti vavone kana zvinhu izvi zvirizvo. Kana usingadi kubatiswa naSatani, don't trust every preacher. Write down everything chaari kutaura. Woinda kuevidence of the Bible kuti vhesi iyi vaikota right here. Ukaita sedzubvurandi unoparidzigwa namaserafi mukakuvara. Mapabata zvikanaka yotozara vanhukadzi chechiyo vachitoindisa zvana. Madhara yavo takakurota katotarira setup yacho ndakaindapozo indoinda ndindopinda kuti ndisakondema chinhu chandisina kuona asi chandakaona. Ukasvikapo pachechi pacho vane vakagara paimbumbu chena madhara ane mikwendeso amapawe woto wakana voimba nziyo dzavo dzokudungudzira nezvokupombwe. Varume chengetai ndebvu tifanane neAbhurahama. Varume chengetai ndebvu tifanane neAbhurahama. Varume chengetai ndebvu tifanane neAbhurahama. Chengetai. Ukatarira laini madhara embumbu chena, laini yakatarirana navo. Vanhukadzi laini yavanotangira pa vachidzokera sure, varume vanotangira pano vachidzokera sure. Pafirst line pana varume, pafirst line kuvakadzi pane tusikana turi kutanga kububudza zvifuva tunonzi tumahakirosi. Amapawa here kurova kuti madhara agera apa anofanira kuhwa huku yacho sokuti anohaka anorota manje atarira kudai oti ndarota ichi chana chiri changu. Baba vacho vototi ehunde munhu waMwari torai, wotopuwa chana chiri kutanga kububudza. Satani wakavamba chechi masikati machena. Unfortunately une vanosapota zvikaikudii pavhesi notevera Exodus 19 pavhesi ya5. ya Naizvozvo zvino kana mukatera inzwi rangu nemwoyo wese ya mukachengeta sungano yangu. tadzoka pasungano iya yambonzi handiizvidzi. Zvikai mukateerera inzwi rangu nemwoyo yenyu yose mukachengeta sungano yangu ndichadii? Muchava pfuma yangu chaiyo. Imi vanhu muchava pfuma yangu chaiyo Pakati pendudzi dzose. pakati pemarudzi ose evanhu. Nokuti
muchava pfuma yangu chaiyo pakati pemakereke ose. Amapabata kana mukateerera inzwi rangu zvakanaka, mukachengeta sungano yangu inova mitemo, muchava pfuma yangu pakati pendudzi dzose. Zvikai kudii? Muchava kwandiri ushe hwavaprista. Yeah. Norudzi rutsvene. Ndiwo mashoko amunofanira kunoudza vana vaIsraeri. Yes. Zvino Mozisi akadzoka. Chisiya endi. Zvino Jehovha wakataura neni. Yeah. Mukati memoto. Yes. Mukanzwa izwi ramashoko. Asi hamuna kumuona kuti wakadini. Yes. Makanzwa izwi roga. Ipapo wakadudzira sungano yake kwamuri. Yeah. Yakakurayirai kuti muite iyo mirayiro ine gumi. Hallelujah. Chisiya ipapo enda pavhesi inotevera. Mawaire kuti chachinzi sungano. Bhaibheri rinoti sungano ndiyo mirayiro ine gumi. Mapawaire, zvikaikana mukachengeta sungano yangu yandakakurayirai, iyo mirayiro ine gumi, muchava rudzi guri peculiar pakati pendudzi. You will never be an ordinary Christian when you keep the 10 commandments. Chero vangavona muchifamba zuva nezuva vachiona semakafanana, hamuna kufanana. Hamapabata zvakanaka here. Chero vangaita order yakamira sei, yakakura sei, hazvina kudaro. Hazvina. Chero vangamanya nemota dzorudzi norudzi, hazvina kudaro. Taiverenga komendari youmwe munyori achiti Satani rimwe dare raakagara nderekuti amaka a certain generation of people vakanga vachichengeta mirayiro yaMwari nezvokwadi yaMwari. Zvikaenda karatidzwa Satani agere mudare ane madhimoni nengirozi dzose dzemweya yesvina. Zvikaitoita sei nevanhu ava vari kuramba vachichengeta mirayiro yaMwari? Zvikanzi ava havanetsi, dhilai navo zvakanaka, varovei neshamu yenhamo, mari ngaisapinda, ngavasaita mari. Chero vakazama kuda kubata mari, let them pour to everyone, kuti vazhinji varege kutenda vhangeri ravo nemhaka yekusava nemari. Mwari akapinda akati unopenga, my people will not serve me because of money or what they have. Vanhu vangu vachandinamata kwete nokuti vabudzwa kunzi vachafuma, but vachandinamata muurombo nomukuwana. They shall stand for the truth. Satani akati endei tione bheji. Mapabata zvakanaka here. Asi Mwari ngaavongwe nokuti munguva dzakafanira nedzakafanira unomutsa sangano kuti rifambe nenzira inodiwa naMwari. Zvikai kudii? Matthew chapter 5 verse 17. Yeah. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Yeah. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. VaFarisi ndo dzimwe dzaiva nini. Vakanga vasingadi futi kuchengetwa nomurayiro. Ndobva vatarira Jesu nokuvatarira vhesi dzavo. Akati vanhu ndauya kuzodestroya law. Ndobva kuti musafunga kuti ndauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Kana achiti vaprofita uri kureva the books of the Old Testament. Mapaisai ndokunana Isaiah ndokunana Ezekiel, kuti handina kuuya kuzodzima the message yana Isaiah nana Ezekiel. Handina kuuya kuzodzima the 10 commandments, ndauya kuzoita fulfill. How? Zvairevwa naJesu. Tevera mavhesi andakanyora ipo ndichisa makoma tichindi. Verse 19. Yeah. Naizvozvo ani nani unopusa mumwe wemirayiro muduku iyi. Yeah. Akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo. Naizvozvo ani nani unopusa mirayiro yeimwe miduku iyi. Mapaisai, because ivo vaifungidzira kuti murayiro chinhu chisina chidai, chisina basa. Akati zvinhu zvamuri kuti ndo zvidoko pasalvation izvi, ani nani unodzidzisa vanhu kuiputsa uchanzi muduku mushe hwekudenga. In short, kudenga haindi. Zvikai kudii? Asi ani nani unodzidzisa vanhu kuchengeta murayiro uchanzi mukuru mushe hwekudenga. Apa pawe saka ndodo kufara kuti denga kana richiwa ndichidai ziroti mukuru.
Mapabata zvakanaka. Kana uchida kuita mukuru muushe hwekudenga, dzosera vanhu kumurayiro. Mapabata zvakanaka. Asi kana ukavabvisa, you are the least in his kingdom. Hauindi. Ende chinogwadza nevo waidzidzisa kusachengeta murayiro havaindi. Inda. Ya. Wava pamurayiro manje. Yes. Zvakanzi kune vekare pamurayiro. Warini wakare, because New Testament hakuna kuzopuwa another commandments. 10 commandments. Jesu uri kudzosera zvikai. Makanzwa kuti zvakanzi kune vakare usauraya. Asi apa wakamira pakuzadzisa, iye uri kuzadzisa achiti kudii? Ani nani unouraya. Uchapara mhosva ingatongwa. Ya. Papa. Anotamura hama yake. Uchapara mhosva ingatongwa. Ya. Unoti hama yake raka. Uchapara mhosva. Ya. Pamakurukota. Ya. Unoti benzi. Uchapara mhosva. Mapawa here. Jesu unoti kare murayiro waiti usauraya. Asi ni kuwedzera pamurayiro. Wavenga hama yake watouraya. Kuroti kana wainzi do not commit murder. Kuvenga hama chaiko is equally murder. Saka Jesu uri kutoita kuti murayiro wacho uve nehasha kudarika dzanga dziripo. Kuti usauraya haigumiri pakushizha musoro kana pakunokora shoka. Woindisa kwamadzibaba jatuweri, wobaya netsono, munhu woti tirigi, wofa, wosonzi ndopa wauraya. Jesu unoti act paunongotanga kufunga kuitira hama yako zvakaipa, chero ukasabudirira kumuuraya, you have killed. Wauraya. Saka wakutowedzera kutsikirira kuisa bwe pamusoro pomurayiro. Zvikai kudii? Verse 27. Ya. Makanzwa kuti zvakanzi usaite upombwe. Muri kuona here kuti Jesu uri kubhuku. Mapawa here. Usauraya iri kuOld Testament kuna chapter 20. Muri kuona here kuti Jesu uri kuziva mirayiro yose nomusoro. Zvikai makanzwavo kuti murayiro unoti usaita upombwe. Asi ini ndakuda kuwedzera. Unoti kudii Jesu? Asi ini ndinoti kwamuri. Ya. Ya. Chimira. Jesu wati handina kuuya kuoparadza murayiro, asi ndakuya kuouzadzisa, kutoisa mageiji pamusoro. Kana imi maifunga kuti upombwe, kutora mukadzi woenda kuloji, upombwe hunorekodwa naMwari, hunototangira pafungwa dzakavora. Chero kasagona kumutsvedza. Kufema kukurisa varume. Tende mukai pa upombwe wakanyogwa kudenga. Mapawishe. Chero usina kumutora. Asi ukamutarira neziso ukati amana. Kungoti hako wadhivakita mukadzi womunhu. Ndaipuma. Jesu oti watoita upombwe. Amapabate. Watokuvara. Kungofunga nepfungwa ukatarira mukadzi ukachiva. Jesu otota izvi zvamani mwati zvakareruka. Muchifunga ndichaenda ndototi nyaya yekunzi usaita upombwe haisisiko, ndoda kutoedha ziso upombwe. Zvikai kudii? James chapter 2 verse 10. Ya. Nekuti munhu unochengeta murayiro wose. Ya. Akagumburwa kune chinhu chimwe chete. Hallelujah. So, amapabate here. Kwai kudii dzokorora. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose. Ya. Akagumburwa kune chinhu chimwe chete. Ya. Wave nemhosva kune zvese. Ya. Nokuti iye wakati usaite upombwe. Nokuti iye wakati usaite upombwe. Yes. Ndiyewo wakati usauraya. Nokuti iye wakati usaita upombwe. Ndiyewo wakati usauraya. Mirayiro iri kupi? Iri kuOld Testament. But iri kutaurwa kuNew Testament. Zvikai nokuti wakati usaita upombwe ndiye semu munhu wakati usauraya. Zvino kana uchidii?
Zvino kana usingaiti upombwe. Yeah. Asi uchiuraya. Yeah. Wava mudariki womurayiro. Yeah. Taurai uye itai sevanhu vanozotongwa nemurayiro. Yeah. Chimira zvako. Mapawa here. Zvikai. Ndoda payatangira. Yeah. Kuti munhu unochengeta. Yeah. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete. Wava nemhosva. Ndoda kuti muone kuti Satani unokapitaliza akazembera pavhesi. Mapawise. Ndosaka ndati ni Satani harisi dzukununu. Ramunofunga kuti harifungi. Saka Satani unondovata pavhesi kudai. Unoti akaida kukanda maspike. Unoti akatarira kuti vhesi inoti kudii. Panapa Bhaibheri rati nokuti kana munhu anga achichengeta mirayiro yose iri 10 akagumbukwa kune 1 wava ne0 kuna Mwari 9 out of 10 is equals to 0. Ende Satani ichocho chigame ichocho wakachimaster. Unotozviziva kuti zviri nani vanhu vachengete mirayiro 9 pakuchengeta 10. Saka ndobva woshandura mapabata zvakanaka wava pedere na2 Tesalonika. Ende ipapo timbosiya apa pakadai pahengei. Matthew chapter 19. Yeah. Pavhesi 16. Yeah. Tarira mumwe munhu wakauya kwaari akati. Mudzidzisi wakanaka. Yeah. Ndingaita chinhu chakanaka chipi? Yeah. Kuti ndive neupenyu husingaperi. Yes. Mawadzenga rakasvika kuna Jesu. Vavasingadi mirayiro. Satani unovenga murayiro. Svika mudzidzisi wakanaka. Ndingaita chinhu chipi kuti ndiwane nhaka yeushe husingaperi. Svika kudii naJesu. Asi akati kwaari. Yes. Unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Yeah. Uripo mumwe wakanaka. Mumwe chete. Asi kana uchida kupinda paupenyu. Yeah. Chengeta murayiro. Yes. Akati kwaari. Yeah. Ipiko. Jesu akati usauraya. Yeah. Usaite upombwe. Yes. Usaba. Yes. Usapupura. Chimira zvako ipapo. Mapabata zvakanaka. Muri kuona here kuti Jesu pachake ari Mesiya unodzokera kumurayiro. Saka ichechi ipi, influence ipi navafundisi ava vanoti hakuchina murayiro. Yeti Jesu uri kuudza munhu pano blank, kana uchida kupinda muupenyu husingaperi, chengeta murayiro. Asi Satani unoti usadini, usachengeta murayiro hakuchina. Nzatevedzera mwana anongoti gwizizi. Nomurayi. Vayatsika kuti gwizizi pamurayiro. Hoyo Jesu munoti munotevera. Akati kauda kupinda muupenyu chengeta murayiro. Ida pavhesi inotevera. Matthew chapter 22. Yeah. Verse 34. Yes. VaFarisi vakati vachinzwa kuti vaprista vaSadhusi. Yeah. Vakaungana pamwe chete. Yeah. Mumwe wavo mududzi womurayiro. Akamubvunza achimuudza akati. Yes. Mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndeupiko? Yeah. Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako. Mapabata zvakanaka here. Panapa Bhaibheri riri kutoti vaFarisi navaSadhusi vakati vachihwa kuti Jesu watyisa vanhu. Mapawa here nenyaya yomurayiro. Because vanhu vose vainda aiva maajenzi aitotumwa. Rimwe rakasvika rikanzi pamurayiro unorava sei. Mapawa here. Svika vakati vachihwa kuti watyisa vanhu. Ndobva vati ikana tichandomubvunza kuti pamurayiro panodii. Toda kundomubvunza mubvunzo wokuti murayiro mukuru ndoupi kuti imwe yose tisiyane nayo. Mapabata here. Svika kudii. Akati kwaari. Ida Ishe Mwari wako. Yeah. Nemwoyo wako wese. Nomweya wako wese. Yeah. Nekufunga kwako kwese. Yeah. Ndiwo murayiro mukuru newekutanga. Yes. Wechipiri unofanana nawo ndiwoyo. Ida wokwako sezvaunozvida iwe. Yes. Mirayiro wese navaprofita zvakabatanikwa. Pamirayiro miviri. Amapawa here. Satani wotondosekera. Wototi isangova nemurayiro 2. 1 wokuda Mwari. Wechipiri wokuda. Imwe yose haichina chi. Is it true? Bhaibheri apa ratsanangura.
mirayiro wokutanga nomukuru ndeuyu: ida Mwari wako nekufunga kwako kwose, nekuita kwako kwose, nekuda kwako kwose. Handiti here? Ndo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana neuyu, ndo unoti idawo kwako sezvaunozvida iwe. Ndo murayiro wepiri mukuru. Mirayiro iyi miviri, mirayiro yose yakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Jesu uri kuti kudiko? Pa 10 commandments pane first 4 commandments. Kana ukachengetedza 4 first commandments, first 4 commandments iri between the love of God and the human being. Kana uchida Mwari unochengeta mirayiro mina yokutanga inoti kudi: wokutanga usareva Mwari Jehovha Mwari wako, usazviitira mufananidzo wakavezewa. Rangarira zuva reSabata urichengete rive chiinai, rive dzvene. Muri paisa here? Mirayiro mina yokutanga inotaura pamusoro poukama hwaMwari nomunhu. Kana ukasachengeta Sabata, hauna wawatukana naye, watsamwisana naMwari. Kana ukangoti naMwari choro chireva nhema, sezvandakamborambidza zvana zvangu izvi, ichi ndakambochirambidzei. Vaingoti ngoda waJesus. Chero vachitamba ndoda kungoda Jesus. Chimoto waJesu. Ndikati don't play with that name. Do you know this person? Wongatamba naye kunoda waJesu. Handidi kana kuuhwa muromo uyoyo. Pamurayiro pakanyogwa kuti usareva zita raJehovha Mwari wako pasina. Saka kana todana zita iri, madhimoni anofanira kuritya. Harisi an ordinary name rokuti unongoridana pose pose. Chero uchida kumitisa musikana zokwandotorevesa ndokudana Mwari. Wasting zita raMwari neparisingakwani. Saka pamirayiro yokutanga mina inobatanidza the love of God and humanity. Saka kana uchida Mwari, mirayiro 4 yokutanga automatically wotoichengeta. Asi kana uchida hama yako, haumuurayi, haumureveri nhema, haumupupuriri nhema, hauchivi ng'ombe yake, hauchivi kana mukadzi wake, unokudza baba namai. When you love your brethren, unoita zvose. Handikuurayi mhai, handikubiri, handikudi. Love for one another inokwana pa the second commandment inotora yose 6 inobata ukama hwomunhu nomunhu. Ndosaka Bhaibheri rati mirayiro yose navaprofita zvakabatanidzwa pane iyi miviri. The first 4, love for Jesus and the human being. The second 6 commandments, relationship between a human being and God and a human being. Saka ndosaka Bhaibheri rati mirayiro yose yakabatanidzwa pamiviri, haana kubvisa 10 commandments. So if you love God, keep the first 4. If you love your brother, keep the second 6 commandments. Potofambiwa verenga. Tava kuinda pamwe pari sensitive. Ndiani muvengi womurayiro? Musoro uripo wakanzi kudii? Kuuya kwa Kristu nokwa Antikristu. Antichrist i-opposition ya Kristu. Mapawaye. Saka kana vachinamata vanonamata vari Antichrist. Saka kana vachinamata havadi mutemo because they are Antichrist. Chero vachizviita sevatumwa vechiedza, asi they are automatically and genuinely Antichrist. Saka every church iri kunamata ichidzidzisa vanhu kusachengeta the first 4 commandments, which is love between God and humanity. Then the second 6 commandments, which is love between brotherly and sisterly love. Vasingatendi to the 10 commandments. Those churches are Antichrist. Asi dambudziko riripo, vateveri vari innocent, but mutungamiriri unozviziva kuti kudana hedu zita raMwari, but we are anti-God. Bhaibheri ndobva roti vanhu vachadzikinurwa noupenzi hwokuparidza. Zvikai kudii?
ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai. Nomutoo upi neupi. Yes. Nekuti harisviki. Nokuti zuva raMwari haringasviki kana kutsauka kusati kwatanga kuvuya. Nomunhu wezvivi, mwanakomana wokurashika asati avonekwa. Iye uyu unogwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa. Nokudaro uyu Antikristu unogara mutembere yaMwari achizviita Mwari. Amapabatai kana patodai tava kutotsvaka kereke. Mapawisisa here vana vaMwari? Pane kereke here pakereke dzose dziri pasi pezuva inodzidzisa vanhu kudarika mutemo waani? waMwari. Chechipiri, pane kereke here ine leadership inozviti ine authority iri equivalent to the authority of God. Chechitatu, pane kereke here yakaviolate the law of God zviri pachena. Mapabata zvakanaka. Regai tinde pa information iri panapa. Pane sangano pasi pezuva rinotenda kuti iro rina vatungamiriri vanoinzana nepower ina Mwari. Inda pana Ezekiel chapter 28 ubate pavhesi ya2. Kana tikatarira ndo zvakanakira evidence pakatikism yeRoman Catholic papage 29 yepamusoro ne85 yomukati pane mubvunzo uripo unoti sangano katurike chiko. Zvikai sangano katurike isangano rina vatenderi kwavo vane musoro mumwe chete. This is correct. Mapabata zvakanaka. Satani hamunyorori zvimwe zvose nguva imwe kuitira kuti asiri madzubvura ndagone kumbovona. Mapawa here zvikai isangano rine vanhu kwavo handiti here vane musoro mungani mumwe chete. It's true biblically leader wekereke yaMwari is Jesus. Mapawa isaye zvikai vane musoro mungani mumwe chete. Zvikai panapa musoro wesangano katurike ndianiko? Zvikai musoro wesangano katurike ndi Jesu Kristu mambo nomutungamiriri wedu. Zvikanzi sangano rino musoro unoonekwa pasi here? Zvikai hongu sangano rino musoro unoonekwa pasi ndokuti papa mubhishopi weRoma ndiye mubati wenzvimbo yaKristu. Satani paakanetsana naMwari wakazvinzanisa nani? naMwari. Akati ndichatora chigaro changu ndizvinzanise newe kumusoro. And ava pano panyika he created a denomination that shall go against the statutes of God. And that first denomination pasi pezuva is this yatiri kutaura nezvayo. Ndo kereke yokutanga kupanduka kuita apostates from the true church yakasiwa naJesu. Izvadaitika AD 366 pakapanduka chechi ichita mavambo okubva pa the original church yaMwari. Zvikanzi Pope wakafanana naMwari ndiye uri panzvimbo yaMwari. Kurawatike zvinoka mtitinamata kuna Jesu musaenda kudenga iti baba vedu vari paVatican. Mapabata zvakanaka nokuti ndiye musoro unoonekwa pano pai pasi. In short vari kuti hapasina need yokuti Jesu avuye achiminista panapa, tinongomanya paVatican. Verenga Ezekiel ndakupa. Ezekiel 28 pavhesi ya2. Yeah. Mwanakomana wemunhu, iti kumuchina weTire. Yeah. Zvanzi naShe Jehovha. Yes. Moyo wako zvawakazvikudza. Iwe ukati, ini ndiri Mwari. Yeah. Ndigere pachigaro chaMwari. Yeah. Achipomira. Zvikai moyo wako zvawakazvidini nai? Zvawakazvikudza. Ukati uri panzvimbo yaani? yaMwari. Ukanzi kudii? Ndigere pachigaro chaMwari. Chimira ipapo ndiverenge. Ikatikizimu inoverengwa na every day. Each and every Catholic has got this book. Panapa zvikanzi iwe wakazviti ugere panzvimbo yaani? yaMwari. Ndo paunoona kuti this book is not just an ordinary book, but it was written by the Spirit of God kuti ribatsire pakudzidzisa kuti munhu waMwari akwane.
Saka panapa zvikai naizvozvo udzamambo wetire zvinongoreva vagere pamusoro pemvura, vagere pamusoro penyanza. Ukatarira utungamiriri hwesangano iri hahuzi panzvimbo dzakaoma, is on top of an island. Vatican City is sited on top of an island. Ndo panogara ministry yacho yose. Ukaverenga uchitevera kwai kunyangwa wakazviti famba ipapo bichani. Kunyangwa zvakadaro. Yeah. Uri munhu wako. Yes. Hauzi Mwari. Kunyangwa wakamisa moyo wako semoyo wa Mwari. Dzokera pamusoro utangi. Mwanakomana wemunhu. Yeah. Iti kumchinda wetire. Yes. Zvanzi naShe Jehovha. Yeah. Moyo wako zvawakazvikudza. Yeah. Iwe ukati ini ndiri Mwari. Yes. Ndigere pachigaro chaMwari. Yes. Pakati pemakungwa. Yeah. Kunyangwa zvakadaro. Yeah. Uri munhu wako. Chimira ipapo. Sangano rino musoro unoonekwa pasi here? Hongu sangano rino musoro unoonekwa pasi. Ndo kuti papa mubishopi weRoma ndiye mubati wenzvimbo yaJesu. Ndo that was the rebellion of Lucifer. From day one wakaramba authority of Jesus achiti ini ndii ndinofana kuva nani naye, ndii ndinofana kuva naye. Regai ndinde panapa. Zvikanzi panapa papa ndiye baba vevakristiani vose here? Kureva kuti pope ndiye baba vavakristu vose here? Zvikai hongu pope ndiye baba vavakristu vose. Hamuri kupabata zvakanaka. Kureva kuti Christ has been turned off wabviswa mulaini yezvinganamata papinda munhu. Bhaibheri roti haagoni kuuya Kristu kana mwanakomana wokurashika asati amboonekwa. Iye unozvikudza pazvose zvinonzi Mwari. Verenga 1 Timothy chapter 2 verse 5. Zvikai papa ndiye mufudzi nomufundisi wavakristu vose here? Zvikai papa ndiye mufudzi nomufundisi wavakristu vose. Papa ndiye baba vaKristu. Unogona kutadza here? Zvikai haagoni kutadza, ariye muponesi nemutungamiriri wavakristu vose. Usina kutadza pano pasi pezuva is only Jesus. And Satani uri kupinda nenyaya dzake bichana. Mukatarira patichaenda mberi ndo panobva nyaya dzose dzokuvhayoletiwa law. Regai ndisingatopedzi nguva tiinde this evidence. Taverenga pana John yatiyo kana munhu achichengeta mirayiro yose iri 10 akarashika pamurayiro umwe wava nezero. Mapabatai Satani waizviziva akarega vanhu vachengeta murayiro wose vakapasa pamirayiro equals to salvation. But ukaenda kukatekism sangano rechikaturike rakachinja the order ye10 commandments. Murayiro wokutanga kubhaibheri unotiwo usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Murayiro wokutanga kukatekism unoti usave nemumwe waunoti Mwari kunze kwangu ini ndoga. Muri kuona kuti patova ne slight change. Though ichine sense. Murayiro wechipiri kubhaibheri unoti usazviitira mufananidzo wakavezwa kana mufananidzo wechiri kudenga kana mufananidzo wechiri pasi mumvura kana mufananidzo wechiri pasi penyika, nokuti Jehovha usafugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti Jehovha ndiMwari une godo unorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kubva kurudzi rwokutanga kusvika kune gwechina gwevanomuvenga achiitira nyasha zviuru zvamazana zvevanomuda. Usafugamira chitombi. Ndo second law kubhaibheri. Kukatekism hapasisina mutemo wechipiri. Mutemo number 3 ndo wakwidzwa pa number 2. Number 2 yadzupugwa totally. Nokuti havagoni kuita comply by the second law. Ndo inoramba worship to the idols. Saka ndobva Satani avona kuti uyu hauchinjiki kuzvoko kutongoudzura. Saka ndobva vadzura. Ndokubvisa. Ndokuisa mutemo namba uri ku3 kubhaibheri. Usataura nando zita raMwari wako. 3 kubhaibheri. Usareva zita raJehovha Mwari wako. Kukatekism number 3 wava mutemo number 4. Rangarira zuva reSabata uriite chisi chako chaunochengeta. Mapabata ndo saka vanhu vava netsika yekuti Sabata yako Sabata yangu. Mapaisai. But chiinda kumutemo number 4 kubhaibheri.
unoti rangarira zuva resabata urichengete rive dzvene, ubate basa namazuva matanhatu, nokuti Jehovha wakabata basa mumazuva mangani? Matanhatu. Akazorora nemusi wechinomwe akariita dzvene, akariropafadza. Usatongobata basa naro iwe kana mwanakomana kana murandakadzi kana sabata harizi rechechi, nderamwari. And the first person to keep the Sabbath was God himself. Apedza kusika wakachengeta sabata. Humanity ndokupuwa sabata pana chapter 20 ya verse 8 ya Exodus. Kuno kuyachinjwa kukatikisimu yanzi uchengete musi wesabata uite chisi chako. Kurova kuti choose your chisi, not God's chisi. Mutemo number 5 kuBhayibheri unoti kudza baba namai. Number 5 ku catechism usauraya. Muri kuona kuti pane shortage iripo ka. Number 6 kuBhayibheri usauraya. Number 6 ku catechism usaita choupomwe. Number 7 kuBhayibheri usaita upomwe. Number 7 ku catechism usaba. Number 8 ku Bhayibheri usaba. Number 8 ku catechism usapupurira mumwe wako zvisiri zvedi. Number 9 ku Bhayibheri usachiva mukadzi wokwako kana mbongoro yake kana ng'ombe yake kana chii chake kana chimwe chewokwako, usachiva chinhu chokwako. Ndo number 9 ku Bhayibheri. Number 9 ku catechism usachiva mukadzi kana murume womumwe. Number 10 ku Bhayibheri, sorry, number 10 ku Bhayibheri, number 9 ku Bhayibheri usapupurirawo kwako nhema. Number 10 ku Bhayibheri ndiyo inorondedzera pamusoro pokuti usachiva chii chako ruchiva gose kusvika ichitopera. Number 9 ku catechism usachiva mukadzi kana murume womumwe. Number 10 ku catechism usachiva nhumbi kana chii chomumwe. Kana ukasazvihwisisa pamusoro pakatonzi mukatikisimu itai mitemo 10 yaMwari. Mitemo ichiri 10 here. Mapabata zvakanaka yava 9. Mapauisa zvakanaka yadivhaidwa number 10. Usachiva mukadzi usachiva nhumbi. Kuti 9 iti usachiva mukadzi, 10 yonzi usachiva nhumbi. Kuti inzi mitemo yava mingani? Yava 10. Satani wonzi Bhaibheri roti ukachengeta mirayiro 10 ukaputsika pane umwe 0. Saka Satani waizviziva kuti let them keep a 0. Vasingazivi hapana munhu unoponeswa. Mapawe ukaverenga uchidzira unzi kwai nokuwanda kwokushambadzira kwako nekuwanda kwepfuma yako wakazvigadzirira zvinhu zvizhinji kuti uzvikudze nazvo. Verenga vhesi yandanakupa. Ya. Kuna Mwari mumwe chete nomurevereri mumwe chete pakati pavanhu naMwari. Yes. Zvikaipanongova naMwari mumwe nemurevereri mumwe chete. Muri pavisa here? There is only one person who can forgive sins. It is God. Mapabata zvikanaka. But ukatarira kusetup yesangano iri vanotoinda vachindoregerekwa zvivi. The devil is ndiye oga unozvinzanisa nani nai, unozvinzanisa neauthority youmwari hwaMwari. Dai Mwari vatibetsera ukatarira tichinda mberi. Ndinofarira sangano iri nokuti rinotenda kuti Sunday is not a day of worship according to the Bible. This church is very honest. Chero ndakamboona machechi ose ari honest. This one is very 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 honest. Mapabata zvakanaka. Pane umwe wakavhunza panapa achivhunza council. Zvikai, dear Father Joe, why are the Catholic commandments different from the Protestant ones? Ndobva vapindura mudhara. Zvikanzi the division, the present catechism follows the division of the commandments established by Saint Augustine, which has become traditional in the Catholic Church.
It is also that of the Lutheran confessions. The Greek fathers worked out a slightly different division which is found in the Orthodox churches and Reformed communities. This is simply a matter of involved practice. Some ill-informed or ill-mentioned people have looked at the two and implied something is afoot, but that's just because of sin of ignorance. All the commandments are there in both. They are just in different numbers. By mirayiro yose iripo chakangosiyana in number. Is it true? They have divided the law number 10 into 2 to make number 9 ne number 10. Mapapata zvakanaka. Bhaibheri roti iye uyu unogwa nezvose zvinonzi Mwari kana asati aonekwa Kristu havagoni kudini, havagoni kuuya. Regai ndikuudzei vana vaMwari, pane vhesi yekupedzisira ndofunga iverenge iyo. Ya hachisiya indapa 25 indapa 25 ya uchataura mashoko okumhuro okumusorosoro, uchaparadza vainai vatsvene, uchadii? Uchatsvaka mano yokushandura mirayiro. Hama pawa here, uchatsvaka mano yokushandura chiinai? Apo pakashandiswa mano apo to divide number 10 kuti vanhu vanamate Mwari vachifunga kuti igumi, yet it's 9. And Satan waizviziva vakakaruka vasungana nevhesi inoti wachengeta mirayiro 10 akawa ku1 equals to 0. Satan wakazviziva, ndosaka pakashandiswa mano okuti divide the law number 10 into 2 kuti 10 ikwane. Mwari ngavatibatsire. 10 commandments are still valid. It is the duty of the devil and the spirit of darkness kudzidzisa vanhu kurasha murayiro waMwari ende munhu achizvinzanisa naMwari. Ike zvino vafa vose vapera vachingochinjana, umwe akafa kopinda umwe, umwe akafa kopinda umwe. Hakuna Mwari, Kristu akakunda rufu. Mwari vatiitire zvakanaka mukati mamanheru anhasi. Ndoda kunamata nevose vari pano vanoti Mwari ngaandibatsire kuti ndirege kupatiswa nowakaipa. The 10 commandments are still valid. Mwari ndibatsirei pabutera bwangu ndigone kuzvirarama, kwete panyama asi ndichigomera nokugomera. Ndipeiwo mweya mutsvene ndigone kuchengeta mirayiro. Vakadero vasimuke tinamata. Ngatinamatei kuna Baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Kristu Jesu nokuwadzana kwomweya mutsvene. Toda kutendai mukati mamadekwana anhasi. Isu tiri vanhu, hatizi vasiki. Utungamiri bwose bwamasangano vanhu havazi vasiki. Mataura pachena kuti kana iye Antichrist achinge asvika uchadzidzisa vanhu kudarika nokusachengeta murayiro. Tidzidzisei kuchengeta murayiro. Tidzidzisei kurega kuita upombwe. Tidzidzisei kurega kupupurirawo kwedu nhema. Tidzidzisei kurega kuuraya vokwedu nokutaura kana nokuita. Tidzidzisei kuva norudo nevekwangu pamwe chete nehama dzokutenda. Tidzidzisei kuva pasi pavarume vedu samadzimai. Tidzidzisei kukuraramirai zuva rimwe nerimwe. Dzidzisai vatana vedu vasisinawo mazuva akawanda panyika. Vadzidzisei kukuraramirai pamakore mashoma asara. Nyasha dzenyu norudo rwenyu dzive nesu kubva zvino nokusingaperi. Amen. Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Chenisa basindi no ziwa maropa a Jesu ega dino sunungurwa di maropa a Jesu ega dino awona basi
hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa asindinoziva maropa a Jesu ega ndirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu iwo maropa a Jesu ega akanakisa iwo anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega mbiri noimba maropa a Jesu ega rukudzo ndinonza maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa a Jesu ega basi ndinoziva maropa a Jesu ega basi ndinoziva maropa a Jesu ega